Kulendi. I didn't mucha believe. Gorenera kuchigore no pisa muri Zimbabwe. Good morning everybody. Good morning Zimbabwe. Mamuka sei vana vevu kwa mungadari muri ikoko kuma TV mana nyika patinenge tichingozivisana zvinhu zvinenge zvichiitika. Kana uchingotosvika panapa chinhu chekutanga chandiri kukumbira kuti utange waita kutanga nekulike this video kuitira kuti takupinda munyaka. Unozoti kana uchingorowa dehana zvinhu zvacho hana ifana kuti ba ubvobvunza kuti what exactly is going on. Tova tangopinda munyaya because isusu nguwa yekutambisa ndo yatinenge tisina yakamira yakadai so muri yeZimbabwe parikunzi businessman and President Emerson Mnangagwa's biography Ed Cross has claimed that a so-called prophet linked to gold smuggling in Zimbabwe has been stripped of his diplomatic passport and title. Speaking in an interview with Al Jazeera after the channel broadcast the second part of its Gold Mafia documentary series Thursday, Cross said Uebert Angel, who was appointed ambassador at large by Mnangagwa, had been stripped of the title and could face prosecution. Saka zviprofita zvakutoya zvekuzonzi makuva machinchi munhu akasodzingwa basa kudhara. Zvinongoitika muZimbabwe soka zvinokuramba zvinkuri chinyararire so unongonzi nditi nhengo yakada kune dzimwe nyaya dzekuti hadzisi dzekuti dzinongouya kadzongonzi bvo kuvanhu. Zvimwe zvinongoitika chinyararire ende kana kuri kunyara mosara muchiti tiri kunyara baba ndo zvinongoitika maitikira zvakaita. So ndo nyaya ndiri kutoona iri kuramba ichingoita pop up because nyaya iyi yakatotaurika patoni nguva ende isusu takatozviignora kana zvinangana basa. But izvezvi tazoona hondo iri kukonzereswa mumastreets naUbert Angel. Ngirozi yakaita kubata mastreets ende ngirozi iri kuita kubatwa bapiro nedzimwewo nhengo dzemupati kusanganisira ana Poto Ngwarara vari kutaura kuti zoni iwewe chimbomira kuprofita nekuti wakutaura kuti nyika ichanaka mudhara wabasa kudhara. Inini zvangu honestly speaking zvinhu zvotaura zvinhu zvekuzanu-PF 90 something percent nhasi ngatimbovaisa pa 98% ndezvekunyeba zvizhinji zvacho. Zvese zvavanotonzi vakagona pakanzwa 98 ndo zvekunyeba. 2% chete ndo zvinhu zvine zvakaitwa ende pa 2% tikutarisa chii nemakuriro akaita Zimbabwe tikutarisa Trabablas ye ndo yakasotwa vari kutoti vakagadzira tingatonongedzera kuti these guys vakagona vakarowa Trabablas yakaitwa nditi neka-upgrade kakaitwa pa-airport pepe bofuti bedbridge border bofuti tobva taenda kuparliament uri kuzviona. But ichitarisai kuti nyika yacho yeZimbabwe zvimwe zvakanyatsoitwa zvamunganongedzera ndezvipi. Unonyatsoona kuti vakomana ava pachiri tori nebasa rinofanira kushandwa rakakura but basa ravo nderekunyeba. Mnangagwa agona azodai so iye asina chaanyatsoti aita havasi kunyatsomuvhura meso kuti kumuonesa kuti ndara since uripo unoziva kuti une power rekuti unyatsochinja zvinhu, power rekuti unyatsoteera zvinhu kuti zviende kumberi mudhara ukadai zvinhu zvinonyatsomeka sense but hapana ari willing kuti aite zvinhu izvozvo. That's why muri kuona kuti uyo asvika akati vari mucorruption budai mucorruption chimwe chakati corruption ekuita sei kwacho chakutanga kuti hatidi zviprofita zvisina mazita. Obvious ka iye Ngwarara aripo palist ravanhu vachasungwa zvinhu zviri pachena iye zvinhu zvakatanga kuprofitwa netukoti maprofita tusingana kana mazita tokabva kure zvakatanga kutaurwa hazvina kutanga nhasi zvese izvozvo. Hapana asiri kuzviziva kuti gore rineri iye Ngwarara wacho arikutozviziva kuti hana yake iri kutorova ndosa mukuona kuti akuita bapuraya rehuku amene kuti pamwe ndokutogadzira legacy kwacho like zvakamboitawo vamwe kumashure kukuti because we used to have people like ana kudzichipanga vaiva ana chipanga vakaita zvinhu zvakawanda ka vatoti masoja kuti ese kwacho Mugabe hoye vakapfeka apologies sorry ndichikumbira uregererwo tiri vana tiri mayouth zvinokanganisa tinozodidi ndokumaperera zvakazongoita. But izvezvi taane vamwewo manje imwe chipanga of our time the new chipanga in town wokuti ari kungotukirira vanhu vese zvisina nedirection kuti wadai watanga wanangana naTagwere wadai so wanangana nauyu wadai so wanangana naUbert Angel. Uebert Angel tikona makuva 2 tikona zvinhu zvakadai so hanzi wakutaura kuti nyika ichanaka dai wakauya 2007 wakataura kuti nyika tiri kuzoona nyika ichazosumuka. Hanzi izvozvo mudhara arohwa basa hapana basa riri kubonzera rohwa paipai. Isusu we know kuti hapana basa rakarohwa so far rekuti tingatarisa kuti Mnangagwa anzi arohwa basa rinoshamisira ratingatotarisa ibasa riri kuita sei.
That is the reason why muri kuona kuti vanhu vakawanda vari kuchiramba chidhiri icho chichi. Ndiri kusangana this guy, I hope vamwe mamboiona nyaya yacho yese yakazara ndambouya nayo ndikatomboitaura, I think nezuro ndinge ndakaipedzisira ndoemerekaindigirikena munogona kungopfura nepo munyatsoitsvagiridzawo, but just in case of vanhu vasingazokwanisa kuwana time, because ndoziva kuti vanhu vanongomirira kuzoti vakangoonesana kuti Client is online kusen sezvizvi 5 o'clock kudai so vakutomhanyira kungononzwa kuti nyaya yacho yazoperera papi. Taurai Kandishaya ari kutorambawo nonsense iri kuitika, and akutaura kuti iwewo uri kuita basa rekutiudza kuti ndiwe wakamisa geza iwo handiti. Saka kana wakamisa geza kureva kuti iwewo nageza maishanda mese mukuzviona. Nyaya yacho yatooneka kakunongedzerana kakunangana zvitori serious. Noti paunongochitaura pape vanhu vanenge vachianalyze vachiona, usatore credit yezvinhu zvausina kuita. Zvakakoshesa izvozvo. Ukada kutora credit yezvinhu zvausina kuita ndi zvine maconsequences mukati. Because unozonzi wakamisa munhu sei. Because isusu unogeza hana pakamiswa, kageza kangotanga kungovhura manhigirikini machannel ake vatanga kungotaura matauriro ari kungoita like what we are doing, ngotanga kungotaura vapedza kudaro maybe wozvekutaura akaona kuti zvadzikira kana kuti achadi zvekutaura kana kuti zvapera zvaaida kuachiva bangonyarara. Saka atingati gezane munhu akamisa. Andimuzona, but manje vakomana vakuchitoonesana zvakatowanda kuti nyaya iyo yese kuti unozobudikira uchitaura kuti zvakadai so ndezvekupenga, and tirikuona kuti nyaya yacho iri kutengwa zvakanyanya muZANU-PF. Regedza ndimboenda pairi mbijana tionesane kuti Taurai Kandishaya ngari kuti kudi. Right, Kandishaya ari kuti zvone, after watching yesterday's Nyanga rally, I had to ask myself as a commissar, who Paul Tungwarara really is. Does he know we are in a recruitment mode? I had to check the last time he brought investors into the country. As per his mandate, seems like investors lost trust in him. Hence, this rush to wield some internal power, so to solidarity name dropping in the UAE. Where is he taking the script to cause confusion and disruption in the party? Was he not appointed presidential investment advisor to the United Arab Emirates only? And Manicaland is not part of the UAE, is it? Having been personally part of the President Mnangagwa's and First Lady's empowerment programs, which are so dignified and unifying, I once again ask myself what he is up to. As he claimed to have handled, mastered and neutralized Blessed Geza, does that mean he was part of Geza and at his own time told him to stop insulting the president, so that could move around telling people that he is the one who silenced him as a cloud farming? This is purely seller's scout mode of operation. Then as a commissar who interacts with people daily, this middleman agenda is not good for the party. 1. I recommend Uebert Chitepo School of Ideology for him, ASAP. 2. I propose a repair rally in Nyanga to clear confusion among our loyal party members who voted for us in 2023. 3. It's time to relinquish the advisor title so that politicians engage him without feeling like they are challenging President Idi Mnangagwa. Murikuona pane nyaya dzacho padzakuenda, bozi vanhu vanototi kuti mukomana vanogona kungomupeta kuseri nekuseri panguva diki but vari kuti vamupete mushe ngaambomira zvokunzi advisors, bozi iye paakapinda ngari wechii akapinda achinzi ari kuita basa rechii presidential advisor chichi handiti nekuningirikina kuti ma-investors vauye veku UAE ndo ranga riri basa rake. Ko zvemanicaland zvaakupinda achita zvese dzungu rese raakubva kupi? Ndo zvinhu zviri kutaurwa nana Kandishaya, ende vataura kuti mukomana ngaambotanga enda kuchitepo school for ideology, bosi anzi vari kuti dzungu raita se rati wande. We all know ananingirikina ava handikwanisa hangu kuti nditenge ndinechida kutora side ravo, honestly speaking, because ikada kutanga kuda kutora side, these guys pari kutorwa mari yakawanda, and the likes of what is the name of this young man anonzani uyu mfana anogeza zvirinani anonzani, I think is the only youth anoti gezei kuZANU-PF uyu anofitwa une mvura mbijana ganda rake rinodaira mafuta. Right, tinomachakaire vataura kuti aina handidi zvekuti vanhu vanenge vachinetsana zvisina musoro like this, because honestly yatongo confusion after confusion. Kune vanhu vari inside ZANU-PF kutaura chokwadi zvinonetsa kuti vauye vamupindure Tungwarara paanenge ari, because anenge achitanga atungwa naMnangagwa direct. Saka ndosaka vada kutonzwisisa kuti zvaari kutaura script ari kuiwana kupi, ngavachibviswa zvokunzi advisor 1 chinchika.
tipedzerane face to face, because for sure kumana chanomupedza career nguva diki diki havana zvinorema kumberi kwavo, havana zvinoera. I know them zvekutodaro. Zvemuzanu PF iri, zvemuzanu PF unosvika pachikamu chekuti unosvika pakuzorora, ende vane zvinhu zvakawanda zvavatanga kutotaura pamusoro pezvese zvaari kuita izvo zvakomana pakutodiwa damage control yakatosimba, because hazvisi kumeka sense kwavari. Amen. It's either chiteposco of ideology kana kuti kutomhanyiswa, because patonzi zvaatotara it's a security threat, boss autanga kutaura zveve masecret, atonzi abridge masecret wati empati zvese zvekuzoti ndakafonera chiwenga ndikamubvunza ndikazodidi zvese izvozvo akutonzi atobridge masecrets epati only because of Dzungu. And I know kuti nyaya yesi kuzopera zvakanaka, mapolitburo meeting achatanga, regidzai muone zvenyu. Kana yuma mucentral committee marida kupinda motozotenda kana atozonyatsopinda imomo, because kuchachema benzi. Izvi zvinhu ndo zvinhu zvandiri kukuudzai zvandinonyatsonzwisisa kuti pandinenge ndichiti kuchachema benzi ndinenge ndichiziva zvandinenge ndichida kuita se zvandinenge ndichitaura. But anyway, muri yeZimbabwe ndoda kukutendai zvakanyanya nekubatika nekubata time, because ndinoziva kuti nguva ndo chinhu chakanyanya kukosha. Asi ukaona munhu uchinge waona nguva kuti rega ndimbopfura nepapa ndimboona kuti client ari kutaura kuti kudii, zvinhu zvakakosha izvozvo, zvinhu zvinokudzwa, so that tongofambirana gore richitanga kudai, so sekupromisana kwetakangoita kuti aiwa muri yeZimbabwe ticharamba tiri loyal kukuzivisai zvinenge zvichiitika, because muri vanhu vakakosha. So ndisandarwa pasi ndisandaenda zvangu muri yeZimbabwe, zvakakosha kuti ndingoshandisa mukana unoyo kuzivisa maZimbabwenzi vari munyika yeSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB in South Africa kuti vabate company inonzi Education Research for company registration in South Africa and opening of FNB business accounts for local and international clients. We provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening FNB business accounts for local and international clients, all from comfort of your home. FNB accounts can be used for virtual any transaction, foreign currency deposit, daily business transactions, saving and cash investment, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawal at ATMs and POS, receiving salary and property rentals, deposit from South African residents, international money transfer and payments, debt orders for funeral and insurance policies, DSTV subscription, buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access Forex, Mama Money, Mukuru and World Remit. For more information on registering a company in South Africa and opening a business account, please contact Owen using the details below. Ma details acho zvakakosha vanoda kuningirikana munokutarisa mukanyatsoongorora paflyer apo munokwanisa kunyatsoona pane zvakawanda wanda zvinenge zviri ipapapa. And then the next thing zvamunokwanisa kuita, munokwanisa kumbata panhamba dzinoti +2773 302 1868. Ndichadzokorodza +2773 302 1868. Ndipo panobatika veEducation Research. Ipapo vanokwanisa kukubatsira kuvhura FNB business account, vokuvhurira company registration, zvinhu zvako zvakutofamba. Ende chavakanakira havaumbo kutravela kuenda kwavari, vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri. Saka ndiri kuti gara wataura navo, ushandisa mukana vakubatsire, nguva ndiyoyi, usasaririre. Vamwe vari kutoita zvinobatika mabusiness, vamwe vakatovhura akutorana, vamwe vakatoningirina izveso vari kutojuma tenda, vamwe vari kutowana simba because vakatoregister makambani nakudhara. Saka iwo ndiwo unozomirirei vamwe vachiitawo zvinobudirira. Gara watopinda muinbox mavo izvezvo, uvabate vakubatsire. Make sure kuti une passport kuti zvinhu zvese izvi zvinge zvichizoitika nyoreka, nekuti unofanira kunge une passport iri valid. Iyoyo passport yako yakadhindisa paborder ndo yega inopedza masports. Saka chiendai kuEducation Research.